Rafunesha patani akawandisa nditosiva kuti mangani tauya nemanzi dze-life message ndiridzira imbira dzaferari namambo cheki andinyarari nyaya yacho ihombe aiyamahwani muchainzwa pavhesi aiparari ndakazovati kuprofita matadza madzimai ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati matadza madzimai kuprofita matadza madzimai ndisiye ndiende ndomirireiko ndakazovati matadza madzimai kuprofita matadza madzimai nezuro ndakapfumira kukerekeo ini ndichida madzimai vandivheneke nendimi zvimwe ndakajiswa ndoda pakudeo idi ndagara murudo ndiri soft kunge kiti akatanga kundiudza nezvedzinza zvekubasa kwangu vachizvipinza yangu nyaya vakabva vaitisa ndakaona vandiwachisa ndakazovati matadza madzimai kuprofita ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati kuprofita ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati kuprofita pandafambira makoniwa makutondiudza zvekuroiwa ndiri kufambira dzandinopedza varoi vatorioneka kuleta mise wangu ndakapeta haikona kundinetsa wanchandafambira ndochamufanira kutanga mapedza ndakazovati kuprofita ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati matadza madzimai kuprofita matadza madzimai ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati matadza madzimai kuprofita matadza madzimai nezuro ndakapfumira kukerekeo ini ndichida madzimai vandivheneke nendimi zvimwe ndakajiswa ndoda pakudeo idi ndagara murudo ndiri soft kunge kiti akatanga kundiudza nezvedzinza zvekubasa kwangu vachizvipinza yangu nyaya vakabva vaitisa ndakaona vandiwachisa ndakazovati kuprofita ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati matadza madzimai kuprofita matadza madzimai ndisiye ndiende ndomirirei ndakazovati matadza madzimai kuprofita matadza madzimai zvandafambira makoniwa makutondiudza zvekuroiwa ndiri kufambira dzandinopedza varoi vatorioneka kuleta mise wangu ndakapeta haikona kundinetsa wanchandafambira ndochamufanira kutanga mapedza ndiridzira imbira dzaferari namambo cheki andinyarari yacho ihombe aiyamahwani muchainzwa pavhesi aiparari